Nashie anga serious ne music guys. Ndakamupusha ngoma nawo. Mhuri yeZimbabwe ndaenda kubatira vhidhiyo raNyasha David achitsanangura kumhuri yeZimbabwe kuti ndiye akapusha Nashie Zim. Ndakusiya muchiona vhidhiyo rinotevera mundiudzewo zvamunofunga mucomment section. Nashie anga serious ne music guys. Ndakamupusha ngoma nawo. Achiyema asingade kuita zvinhu ndikati wangu ita serious. Masonga akaipa. Timbvunze ndine timbvunze. Nashie. Udza vanhu muchokwadi. Akakuforsa kuti music iwone. Ndiwe. Ai nyatsotaura kuti music nanda. Ndechira kushaina. Aiwa ndira kushaina. Ndiwo kanditanga kundifurira kuti masongs akaronakidza abudisa. That's the best I can give you. Ndakakufurira ini. Aiwa ndakakuadvise kuti ukufurira. I believe in this guy guys. Achita zvokuita amene zvoita zvinhu zvokunyuzira. Izvezvi number one hit song in the country right now. Fair. You already know, man. These things. When I advise you, you should listen. It's a seed. Yeah, this was right. Tell you. Who's it? Money, but I don't know if you go first.